My people, my tribe, dumela dumela mahulu, the nyaya people, right? Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare. Pane nyaya yandanzwa panapa. Munoziva kuti inini ndiri one gig, ndinoremerwa ndikangonzwa nyaya, ndinada kutoti bo kuti ndive ndionesane nemi. So pane nyaya yandakasangana nayo, mhuri yeZimbabwe, mastreets nezuro, inova nyaya yaitaurwa zvichinzi Chamisa akangoshandisa colour yeblue. Anomaona paregalia pepe, andimoona isusu vanhu vese tongoti #blue chinchi, blue submarine chichichi. Haana hake kutaura kuti ndikuda kuvhura party kana kuti ndikuda kuzotaura zveblue chinchi, no, but it was a rumor, nekuti vanhu vakangosiwa vari curious naGift Siziba Ostallos, aimbova deputy spokesperson webato reCitizen Coalition for Change. So panapa chakaitika, mhuri yeZimbabwe, ndechekuti mushure mekunge Advocate Nelson Chamisa vanga vasati vatosiya basa, but rumour ndopakangouya akataura nyaya iyo. So panapa iri kuitika, vakabva vataura mangwana acho, vakati aiwa, hakuna, haasida kumbotanga imwe party chinchi, but vanhu vanga vatomhanya noregister. Pane anga atomhanya noregister imwe party yekuti ade kuvhiringidza vanhu. Munongoziva zvimwe zvavanenge vada kuitika. So panapa, mhuri yeZimbabwe, nyaya yandasangana nayo, pari kunzi akangoda chete Chamisa kungoshandisa blue iyoyo, ndiri kutotora matanho ekumakoti. Aumana vanenge vada kutonanga nemukomana kumakotsi amene kuti nyika yacho ine teapot country, tiri kuenda kupi? Hatisati takamboona imwe political party inozadza mastreets neblue yacho, haikupi, hatina. But you find out kuti kuchasara kuchapedzera kwatongone izvo zvimapolitical political zvaizvo zvikuvhurana vhurana nezvo zvinonzi ndavhura ndavhura ndavhura, kuti pedzera vakutora kana macolors ese ese ese, pedzera kunzi right, tatora macolors ese, because umwe achangovhura yake oti white, pink. It's not about color. Unoona kutovhura political party, wakango vanhu vachitongoenda nehembe vanhu, alright, unoona kutongovhura utoregera kana kuti kuenda kumarally kwacho, utoregera kana zvemaregalia izvo, ugotowina futi. Zvinoitika, it's possible and zvitongori normal, but amene kuti wine vanhu vanenge vachida kuedza kuti chii, kana kuti vanenge vachida kuedza kuita sei kana vachitaura kuti munhu akangoningirikina chete, tiri kubva tanomuendesa kumakoti. Ameno ndo kateapot country, ndo zvinhu zvine zvichiitika munomu muZimbabwe nei, kuti vanhu vanenge vakatomirira mukomana. Ndo nyaya ndandakakubatirai nhasi zvangu, mhuri yeZimbabwe, pachannel yenyu yeNyaya Version. Inini sanyaya metician, munozviziva kuti nyaya idzi ndinodziweka semetsi, ndinodzifambira nyaya idzi, ndichingouya ndichionesana nemi, nekuti ndiri one gig, ndoremerwa ka guva rende ndanzwa, ndogara ndangochibvondora, zvogarira munzeve dzenyu, mogara muchiziva.